Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo, uye zvekare ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Nyaya yangu mukoma Nashi yakamira sekudai so. Ininiwo ndine umwe murume uyo wandiri kudanana naye. Murume uyu anondipa mari uye zvekare anondichengeta, zvinondifadza kwazvo. So chazondiunzawo pano inyaya yekuti I recently found out kuti murume uyu iye anoita bonde nehanzvadzi yake. So I suspected this was after ndaona mamwe mapictures mukoma Nashi, the way ainge vakazvitora selfie iye nehanzvadzi yake, it was just too suspicious mukoma, like vainge vakaita kutohagana akatobata vatete ava mazamu. So ndakabva ndangozotora picture riya ndikabva ndazorisendera kufoni kwangu ndokubva ndadeleta message yacho iyo yandainge ndazvitumira. Ndakabva ndachizobvunza imwe friend yangu because I was really hurt. Akabva anditi iwe kuti unge uchibata chokwadi, just try to track him and trace him. Nerimwe zuva akati akavarairwa zvake, then arara paya. Ndokubva ndachizotora foni yake ndikabva ndachizolinka WhatsApp yake mune imwe foni yangu. Messages mukoma akazoti opinda. Ndakasvika pakurwadziwa mukoma Nashi ndichiona kuti zvechokwadi vatete vangu avo vanogara kuBrits ivo vanotodanana nemurume uyu wandiri kufambidzana naye. So right now friend yangu haatozvizivi kuti izvi ndo zvandakazosangana nazvo mufoni yemurume uyu wandiri kudanana naye. Saka pane mamwe mamessages awo andakaona anotoratidza kutoti kudanana uko kwavanoita ndekwehurombwa, because vaiwanzokutumidzirana mamessages awa kuma 2 am vongoti hai yava nguva yakwana. Dzimwe nguva aikwanisa kuzorekodha achideketerera iye murume uyu achitumidzira kune hanzvadzi yacho, ivo vobva vati sharp ndapedzawo baby. Then dzimwe nguva vaitoita maappointments and zvichitoratidza kuti zvinhu zvose izvo zviri kuitika pakati pavo ndezveurombwa chete. So ndauya pano ndikudawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe. Ndikudawo kutiwo mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira, ndipeiwo maadvices. First of all, friend yangu uyo akandipa that idea yekuti ndinge ndichitracksa down murume uyu ndichizomubata kuti iye anodanana nehanzvadzi yake. Ndomuudza here kana kuti ndoramba ndakanyarara? Because murume uyu ndinomuda. Paari ndipo panga paine tarisiro yangu yekuti ndinokwanisa kuzotowanawo murume anokwanisa kundichengeta ane mari. Manje disaster chaiyo nezvose izvo zvandakaona mufoni make. I was willing to forgive him zvangu and forget and pretend as if hapana kana chandinoziva, as long as I know kuti at least ihanzvadzi yake. Zvasiyana nekuti anenge achienda achinohura nevamwe vakadzi kunzo uko. Am I wrong pane zvose izvi zvandiri kufunga nezvazvo? Ndiri munhu wekuti I am just desperate, so ndikudawo help kubvawo kumhuri yeZimbabwe. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevera ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Zvechokwadi zvimwe zvinotyisa, dzimwe nyaya idzo dzatinonzwa pano dzinotyisa zvechokwadi. So mukoma Nashi, ininiwo ndine mumwe mukadzi uyo ainge ari hairstylist wangu. Saka musikana uyu inini naye tainge tichiwirirana chaizvo, then takabva tachizonetsana. But mukoma Nashi, musikana uyu I suspect kuti zvandakaudzwa neumwe wake uyo waainge achishanda naye zvainge zviri zvechokwadi. You know what happened? Mushure mekunge tanetsana paya ndipo apo
pandakabva ndachizoona kuti life yangu yainge yava kutongodhakwa non-stop. Mukomanashi ndaiti kana ndikakweretwa mari nemunhu kuti munhu ange achizodzosa mari iyoyo, it was very difficult. Munhu aizokupa mari yako after watokanganwa. Saka ndakazoti ndava kufamba ndopandakabva ndachizoudzwa kuti painge paine munhu ainge akandiganyira. Saka mamwe maprofita ndiwo aita achipotsa, vamwe ndivo vainge vachiti pane munhu akambobata musoro wenyu. Saka kana zvichinzi pane munhu akambobata musoro wako, it is hard kuti unge uchizofunga kuti munhu anopota achindiruka iye ndiye kukonzeresa maproblems ose awa. Saka ndaingofungidzirawo kuti maybe there is somewhere uko kwandakaenda kune imwe chechi ndikanonamatirwawo, sezvo ndiri munhu wekuti ndinongogara ndichingoendawo kumasowe kwakangosiyana siyana. That is what I was thinking about. So ndakabva ndachizoudzwa nevamwe madzibaba vakabva vati pane mumwe mukadzi wandiri kuona, but mukadzi uyu iye ari kuti kana ndichida kumuvheneka pamweya ari kubva ahwanda nemi. Munhu uyu even though ari kuhwanda nemi, asi ndiri kuona maoko ake achitamba-tamba mumusoro menyu umu. Apa mukomanashi, mufunge zvenyu, ndainge ndabva mukubatsirwa nevamwe madzimai mushure mekunge ndaona kuti ndainge ndava nemaproblems akasiyana-siyana awo andainge ndichisangana nawo. Saka ndakabva ndatofungidzira kuti maybe ndivo vainge vachitowedzera maproblems iwawo. Ndikatovafonera ndikatovabvunza kuti asi nhai madzimai, kana munhu achifamba achida kubetserwa, handiti zvinenge zvichireva kuti munhu iye anenge atoriwo nematambudziko ake hobo. Zvino kana mava kuzoita kuti situation yacho inge ichiwedzera kuoma, because uya ainge achindibatsira ainge achiti munhu uyu iye ari kuda kuti unge uchizomuripa. So I could not even think kuti uya mukadzi aigara achingondiruka ndiye ainge achindipikira mhiko dzekuti handimbofi ndakabudirira muhupenyu, uye zvekare ainge achida kundiripisa. So mukomanashi at that time ndo pandakabva ndachizotanga kutaura manje nemusikana uyo waainge achiwirirana naye. Ndakati ndichitaura naye musikana uya ndipo paakabva achizoti kwandiri, munozviziva here kuti pane pamwe pamakauya kuzomborukwa naye mushure mekunge manetsana, akabva atora bvudzi renyu. Saka paakatora bvudzi renyu ndaitofungidzira kuti zvimwe kuda ari kutamba ini. I never thought kuti it is that serious. Saka anogara achingondipa ma-updates. Please musazomubvunza because ane imwe ng'anga yaanowirirana nayo yekuchitungwiza. Ini zvekuti ndige ndichizopinda busy handidi zvangu. Please ndapota. So mukomanashi akatongondipawo that update, akabva andiudza kuti ndainge ndakaroyiwa mushure mekunge anditora bvudzi rangu akarichengeta, akati kusvika achizonondiripa achararama upenyu hunorwadza. Mufunge zvenyu mukomanashi, ndakaenda kwaari ndikamukumbira ruregerero, ende handina kana kumbomuzivisa zvangu kuti pane munhu ainge atondiudza. Ndakangoenda kwaari ndikabva ndati sorry zvako dear, ipo paya ndakakanganisa, ndikakutuka ndikaita sei, I was the one who was wrong, you were right. Ndo zvandakaudzwa zvekare namadzibaba vainge vachindibatsira, vakabva vati hadzisi hondo dzaunoti ndinodzosera hondo kuhondo. Saka advice yangu mukomanashi kune vedare ndeyekuti dzimwe nguva kana ukaona upenyu hwava kuoma, unofanira kuti unge uchimbogarawo pasi ombofunga kuti asi angava akandiganyira ndiani. Kana kuri kunzi pane zvaanenge achida munhu iyeye, you just try to work it around, because dai ndaida kuita zvema-go back to sender, zvimwe kuda ndikadai ndakazviita zvema-go back to sender, anoziva ndiani kuti pari nhasi ndingadai ndiripi. Kana mukaposta nyaya yangu mukomanashi ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekidzai bataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa. Mukomanashi basa rangu ndinoita basa rekutengesa muviri wangu, even though ndichishanda zvangu samaid. Saka nyaya iripo ndeyekuti
baba avo vandinoshandira, even though I got employed by the wife, but mukadzi wacho dzimwe nguva anenge asipo pamba because she's working for the government. Saka vakabva vachizondipfimba baba ava, ndikabva ndati kwete ini handikudii because ndine mukomana wangu uyo wandinodanana naye. Vakabva vati iripo. To my surprise, vakabva vachizondirakidza rimwe video ndakavhunduka mukoma because nekuda kwesituation iri munyika. Pamba apa pandinoshanda ndiri kupiwa $120 inova iri mari shoma chaizvo, and aitombokwani apa ndiine vana vanogara namai vangu kumusha. Saka vakabva vazoti he had been following me, vakabva vachizofind out kuti ndinoita zvekutengesa muviri wangu. So I thought kuti maybe sezvo vainge vakafind out kuti ndiro basa randinoita, he was going to let me go, but kwete mukomanashe, he has chosen not to let me go. Nyaya iripo ndeyekuti vari kuramba vachingondipfimba, vari kuti ivo vanondida. Saka handichaziviwo kuti ndoita sei. Vari kuti nezvauri you don't deserve kuti unge uchiita izvi zvekutengesa muviri wako, you deserve to be married and to have a happy life. Ndinokuda iwewe nevana vako. Saka ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo. Nai zvinoita here kana kuti ivo vari kuda kungondinyengerera chete kuti ndinge ndichingodanana navo mushure mekunge kana ndarara navo vobva vachizondiramba. I don't want to get hurt mufunge zvenyu, and I know kuti kana tikagara taita zvatinenge taita kana tikazorambana pabasa apa panenge pava kusatoshandika uye zvekare panenge pava kusatogarika. When you post my story, please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndinofambidzana nevamwe baba. He is a doctor. This man is very rich. And when I found out kuti this guy is this rich, I got so excited. Ndikafara ndikatomboendawo kumasowe ndichida kuti vange vachizondiroora, but I then found out iye akatoita zvekutondiudza. First day paakandiudza I thought kuti he was just joking nekuda kwekuti ainge akadhakwa, but he kept on repeating this same story. Saka ivo vanoti pavakatanga kuita mari vainge vakatora maparts emunhu avo avakabvisa hanzi pachitunha cheumwe mukadzi ndokubva vachizotengesera imwe n'anga iyo yavakatotanga kutoseka vachiti vanhu vari kungovharwa zvavo mari nekuda kwekuti kana uri munhurume unovharika nemunhukadzi panguva iya yekuita bonde, hanzi pfungwa dzako dzinokwanisa kuita sekunge dzatorasika. Zvekare nemunhukadzi paanenge arere nemunhurume panguva iya apo paanenge ava kunakirwawo nebonde, pfungwa dzinoitawo sekunge dzarasika. Saka hanzi kana uchingonopinda mudare ravo sekuru vacho ivavo, hanzi unobva watozvikanganwa zvekuti kunyange ukanyeperwa sei unenge uchiona sekunge uri kungoudzwa chokwadi. Saka hanzi vanoshandisa maparts iwawo, maparts evanhu ivo doctor ava avakatora kumochwari kwava kuvatengesera sekuru vaya. Hanzi ndo pavakatanga kuwirirana navo sekuru vacho ivavo. Mushure mekunge vatanga kuwirirana, hanzi ndo pavakabva vachizopindana nadzo nyaya dzacho idzodzo dzehurombwa. The first time apo pavakandiudza, I could not even believe what I was hearing. I thought kuti maybe it was a mistake, but vakaramba vachingondiudza kuti ini mishamari ndakaita mari mhani, ndakangoita mari ka1 mushure mekunge ndatengesera imwe n'anga maparts emurume uye zvekare maparts ekunzvimbo kwakavanzika emunhukadzi. Mukomanashi ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. Hakuna kana munhu anotombozviziva kuti murume uyu wandinodanana naye ndo zvaanoita izvozvo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa
Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 38 years ekuberekwa. Mukomana chinhu tikudanana nemurume wemunhu. That is my own confession. Saka chiri kundinetsa uye zvekare chiri kundidya mupfungwa ndechekuti iye murume wacho mudiki kwandiri because ane 32 uye zvekare mukadzi wacho ane 21 years. Saka handizivi kuti ndoenderera mberi nayo relationship iyi here kana kuti ndosiyana nazvo. Mukomana nemurume uyu takangotanga kudanana sefani, sekuseka, ndokubva tatotanga kutofambidzana pasina kana nguva tainge tava kutowirirana zvekurevesa. Ndipo apo paakabva achizondiudza kuti ainge aine mukadzi. Ndakarwadziwa mukomana kuziva kuti ainge aine mukadzi, asi ndakabva ndati zvino ndingaita sei, ndozvitoripo izvozvo. Ndokubva anditi asi ziva kuti ndinokuda, ndakatokusarudza ende ndinoda kuti ndinge ndichizova newe kweupenyu hwako hwose. Nai zvingaita here kuti apa ndiri mukuru kwaari ndobva ndachizoenda ndobva ndanoti kune mwana ane 20 something years amai guru zviriko here naye mukomanashi? When you post my story tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section.